Veduwe ndibatsireiwo, ndine hama yangu yakaroorwa last year akatanga kugara nemurume wake muna December last year iyoyo. So nyaya iripo ndeyekuti kubva zvavakatanga kugara vose, murume anomuka kuma 5 am osuka maplates, owacha, otsvaira mumba. So panomuka bhebhi anowana basa rose raitwa mukicheni. Paanomuka achipinda mutoilet anodzoka murume ava kuwaridza mubhedha, akutoklina bedroom. Kumubvunza kuti nhai dedhi wai muchidaro, ini basa rangu nderei kana imi muchidaro, ndinoswera ndichiite kana muchimukira kuita basa rose. Hanzi vanoti havana chavanoda kuti aite, kubika chaiko anonzosabika, hauzivi mabikiro angu andinoda. As I am speaking akagara izvezvi haana chaabika, angonzi buditsa fish ndini ndichauya ndobika. Kubva vachitanga kugara vose haana chaanotenderwa kuita kana kubata kana kuwachira murume wake. Sadza chairo rehupa anonzi mira ndibike, ini hauzivi sheya yevanhu tu. Zviri normal here izvi kana kuti zvave nezvimwe mukati? Nemvura yake chaiyo yekugeza anonzi ndinokudziisira ndini, iwe gara chete. Ndibatsirewo please, ndibatsirewo hama yangu before it's too late. Thanks kune vachabatsira.